Michelle Branson, mudzimai waProphet Ed Branson, ndiye anyanya kutora chimuti pakudanana naSeWicknell. Akatotengerwa mota kukanzi iwe unongoti ipresent yamama. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Takaita video tikataura zvevamwe but iyi tatisina kupinda ka in detail. So soft madam vanoratidza kuti vanoda zvesoft life. Ko chiko tisatambonyanyoenda mberi namachats. Chiko chiri kuitwa naBranson uyu nekuti ameno kuti moto unopfuta here. Mudzimai wake wekutanga the Finnish lady vakachata 2016 vakazoramba na 2020 yanga pane macheating allegations zvakare ameno kakudzimba uku kuti zviri kufamba sei mumachira. But anyway, this does not justify the fact that madam vakazondotengerwa mota naWicknell. So tichangoverenga chati yavo pana apa. So Wicknell akati ndiye akatanga kureacta to the story yakaiswa namadam. Then she said, I miss you. You came and left without seeing me. Nova Wikiata, I miss you too, mama. Where are you? I'm there Monday to Thursday. I can't believe I have only seen you twice. No sisi varikutaura. These days I don't feel like I feel like I nag you, so I don't have any list. Kwa kwanzi muri kuda kuti ndikutengere kukanza aiwa mazuva anobodo handina zvangu list. Kukanza I'm going on holiday musi wa 22 mami vakati muri kuendepiko endaiwo neni. Kukanzi you don't nag me. Why mama? I told you I love you and that will never change. If you act childish and start sulking, keeping yourself busy, it's your loss. Mai vakati, I know you love me too, and I do too. I'm not sulking. Ndobva zvagara ukanzi, hi mama, I miss you. Where are you? Quite, that's so funny. Hi Baba Johnny, I miss you too. And you don't love me. Ndingaita say, I just got home to Zimbabwe because I love you too much. When are you leaving Zimbabwe? Kumama, Mudara Aripi, hope you are fine. Hello, okay. He's in Dubai with his parents. Quite alright. So how's SA? Mnoya rini kuzotibikira. When is he in Zim? Actually, on a flight back. Well, it's delayed. My launch is this weekend. Saturday evening, he will be back. Murukuda kudyei. Good. Kuzvakada kudyewe papo chizvirekai. Okay, so Thursday, setting up my small little business at home. So we will leave soon as everything is set. Dara vakabva nezuro. Okay, so your car arrives Saturday in the week. Your registration place Mutero etc. next week. When are you back? Oh yeah, super excited. I'm back on Sunday for church. Okay, or should I mention now? Do you hand me his? Okay, no, it's not. The book is in your name. Gifts need to be managed well to avoid my wrong assumptions. Yes, just say I got mama a car to use here, so I bring it Sunday, Mauya. Then you can hand her. Don't tell her yet. It has to look like a surprise. Well, it is a surprise. Call book, passport, and address. Where did I get? Okay, there was a time you asked for those things in Indichibanda to Mirai, something like that. Okay, I'm coming to Zim on Friday, then back on Monday. I'm going to Nairobi Sunday. Back on Wednesday, kukanzi ndikuenda kubasa kunoona President Ruto. Sisi ndopati, oh nice, so I won't see you. Kanzi unogona kuya earlier like Saturday. Mama ndopati, okay, I see. Let me see. Maswera sendaswera mama. Imaswera ndaswera zvedu. Okay, so ndopa unoona kuti vedu weka madzimai avafundisi vanongodawo beauty wongomanya but character yake shows kuti munhu anoda zvinhu zvemari zvekudaro and ane mbiri yekuposta tumota twakanaka achiratidza mbinga kuti ini ndoda iyi mota. Anenge achingoposta hake mota akangomira paG-Wagon, akamira this car and that car. Iyo yanga itori message kuna Wicknell kuti daddy titengai mawawo imi matauriro avaita kuti I love you, nothing is going to change. Ari kutobvunza kuti uri kudei, iye atosvika pakupererwa kuti vedwe chimwe chii chandingada.
zvese ari kuitirwa ari kutengerwa naWicknell. Chii chakadaro kuita muti wemusango, kuroora zvinhu zvakadai kuisa payadhi, kuzoti wosasamuka minzwa vana vobayiwa kunzi paitika problem. Asi kamuri aka kakambonyatsa kuita sei, because iye Branson anga akaroorana nemudzimai wake murungu, but paakazotanga kumhanya naMoana ndo pakazoita kuti varambane. Ukuwo kuri kunzi pane rumors kuti mudzimai wavo anga agara ane akewo mabasa, so pavakazosangana kuti uyu achibata basa rake rekuleft uyu nekuright vakabva vadecida kurambana. So ndo gossip iri mumastreets. Anyway, zvinhu zvacho zvakaoma chokwadi. So vasingazivi, Ed Branson ndiye founder weJesus Generation International Ministries, akamentor naHubert Angel pamwe chete naTB Joshua. Anga ari married but vakazorambana nemudzimai wake sezvatambotaura izvo. So ane chechi yake. Now kumashure uko vakambolika mavhidhiyo vana Moana vachiita zvinhu zvisina maturo, anga akadhakwa mufundisi. Then iye apa akabvunzwa kuti what do you say about this? Akati it is unfortunate that the way those videos came out yaita kuti zviite sekunge ini naye tinodanana. We had an argument because we were immature at the time. This is a video that was taken a long time ago that we have even forgotten exactly when it was taken, but it was taken at a moment when both of us tatakatsamwisana tiri immature. Ini, some man of God, I'm not happy with certain attributes of my life. I knew I had to what I had to do. I knew what I needed to correct, and it took me months to get to a decision that I reached 5 months ago. When I came in front of the whole world and openly confessed that the way I have been living my life has been the way I would have wanted my life to be. Saka yasvika nguva yekuti ndichizvigadzirisa upenyu hwangu ndirarame sezvinodiwawo zvinoratidza kuti ndiri mufundisi. So you can actually see kuti this family ine drama zvachose. Rega tivhare naHolly 10 anongoratidza kuti anofarira zvekukokota uyu vamwe varume. Anyora iye akati mukoma pane yakewo chati the more you do good the more they apply pressure, and when they see that you are not being moved they go for the ones close to you. Indakachata na Kimberly. Then Tatalicious ruined it for me. Then very next morning she made me a national embarrassment, speaking lies about my family. Nyadzi dzacho in front of the in-laws was unbearable. The problem is when they lie, it will always be brought up by people who don't care about the truth for as long as they feel like irritating us, but good prevails over evil. Yesterday Taka celebrated anniversary and are still together. I feel the need to just strengthen you. Let him or her lie, it won't work. Stay strong. Saka uyu wendi Holly 10 ari kuti iye akatomboedzawo kudestroya naTatalicious panyaya yake yekwaChelsea iya. Saka sewiki should not be moved nezvinhu zvese zviri kuitika izvi. Vari kuti Tatalicious paanombosimbobuditsa nyaya dzake paya ndo zvinenge zvichiitika mumastreets izvi. Holly 10 anozvienda kuseri unoti aiwa shingai mudhara ndo zvavanoita. So guys, do leave your comments on what you think about my Branson ava. Vachiri kuita here kuti vave mai mufundisi? Vanodzidziseiko vana? Chii chakadaro?